The question we want to do iyo yatakamaka, evaluate log 1 over 243 base 3, then b iri solve the equation log 81 base 3 is equal to 2x minus 1. So zvinoitika pano ndezvekuti kana tichida kusolva a, toda kuita evaluate log 1 over 243 but it's base 3. So chatinotanga kuita, we should know the mechanics, the dynamics dzatoda kushanda nadzo. Tiri kuda kuexpressa number yatinayo iyi 1 over 243 in terms of 3, kuitira kuti ikangofanana na 3 panapa muchaona kuti mukaka zvobuda zvega. So our first step yatinoita tichishandisa ma-laws of indices, tichati log inoyova 243 to the power minus 1 base 3. Saka taita convert from this fraction 1 over 243 tikainyora as 243 to the power minus 1. Tadaro manje tinogona kubva tatoendesa minus 1 uku, but ngatimbomira. Can we express 243 in terms of 3? In other terms, ndi 3 to the power ani inotipa 243. Mapaona zvatoda kuziva, i3 to the power ani inotipa 243. So tichaita by trial and error. Tikatora 243 inoi tikaidivhaidha na3 zvinowanani, toda tataza kuti 3 anombopinda kangani na 243. So 3 into 3 ndi 100, then 3 into 24 ndi 800, 3 into 3 panapa ndi 1, kureva kuti it's 81 times 3 inotipa 243. So 243 and iri equal to 81 times 3. Ingori relationship ye division ne multiplication yandashandisa. Tikati for example 4 over 2, 2 into 21, 2 into 4 ndi 2. Tikatora this divisor, tikai-multiply neanza yatawana quotient, tofunga kuwana this. 2 times 2 becomes 4. So ndo zvandangoita panapa, kuti 3 into 243 ndi 81. Kureva kuti 3 inopinda 81 times into 243. But vandaita izvi, it's going to make it easier kuwana zvatiri kuda. Because it's easier kuziva kuti 81 tinoinyora as 3 to the power 1. Because tikati 3 times 3 towana 9. Toti 3 times 9 towana 27. 27 times 3 tinowana 81. Kureva kuti 81 is 3 to the power 4. But remember panapa it's times 3. Apply my laws of indices. Kana muchida kumadzidza, I'm going to put a link taking you to my lessons atakaita regarding logarithms and also my lessons atakaita regarding indices if you want to revise. But you should know kuti number 3 inoi inenge to the power 1 kana tisina a specified power. And you should also know kuti this will be 3 to the power 4 plus 1. Applying laws of indices. Saka this is 3 to the power 5. Kureva kuti this is going to be equal to log our base is 3. Then 243 to replace na 3 to the power 5. But remember, yanga iri to the power minus 1. Like this. So now this is equal to log base into 3. Panapa we know kuti we have to multiply the powers. Kurauti inge 3 to the power chi minus 5. Like that. And minus 5 inoi kai transfer yakauya uku inenge yava chi minus 5 log 3 base 3. But remember kuti kana base yakafanana nenamba iri panapa, answer anenge ari 1. Kurauti here it's minus 5 multiplying 1. Our final answer is minus 5. Like that. Pachena zvinobuda smoothly and clean. It's actually clean. Zvatobuda.
Let us see kuti b tinoiweka sei. Kuda kuweka b. B yakati chi? B yakati log 81 base 3 is equal to, then panapa it's 2x minus 1. So let us ngatitange tasimplifya kuside kunoku. Da kuratidza methods maviri. Method yekutanga ndo yandokurudzira. Ngatitange tasimplifya kuside kunoku, which is ku left hand side. Tinenge tiinani? It's log 3 81 e3 to the power 4. This is equal to 2x minus 1, like this. 4 ikaenda uko, tasara tina 4 log 3 base 3 is equal to 2x minus 1. Log 3 base 3 ndi 1, so it's 4 times 1 equal to 2x minus 1. Kureva kuti ndi 4 is equal to 2x minus 1. Then minus 1 ikaenda uko inenge ya 4 plus 1 is equal to 2x. 5 iri equal to 2x. Tikadivide both sides na 2. We see that our final answer is going to be what? Our final answer, x is going to be equal to 5 over 2. We're going to see so. It improper fraction like that. But tada image, I hope a manga maiona because I want to create space panap. Toda kuweka b in another way. So kuweka b in another way, chinenge tichizviita sei? B tinogona kuiweka with a second method, which is not what I encourage. But tikati log 81 and base 3 is equal to 2x minus 1, like this. We have learned a law of logarithms. Inotiudza kuti 3 to the power whatever zviri kunoku is equal to 81. Kureva kuti 3 to the power 2x minus 1 iri equal to 81. And 3 to the power that is equal to 81. Vamwe vangada kuziva mutemo wacho. Mutemo wacho unoti log a base b being equal to c. This means b to the power c is equal to chi? A. Mapona? Saka manje, zvaadai so zvinenge zvakufambiswa sei? Mafambiro azvo ndeekuti tinenge takuti 300 to the power 2x minus 1 is equal to 81. Tinofanira kuiexpressa in terms of 3. Saka inenge yava 3 to the power 4. Then kana kunoku tiine a single term, uko tiine another single term, then the base being equal cannot the same. 3 panapa 3 up. So that my powers edu should be equal. Saka panapa 2x minus 1 is equal to 4. Mukatarisisa tatodzokera apo. Inenge yangova 2x is equal to 4 minus 1 ikaenda kuita plus 1. 2x is equal to 5. Therefore, x is equal to chi? 5 over 2. Taenda futiko the same answer. Saka inini I prefer kuti muite this method. Unotanga masimplify ku left hand side. Then painozotongosvika panapa inenge yava obvious. Mazvona. Then maiweka mobuditsa your answer. Otherwise, this is how it is done. Any questions, please consider our comments section or our direct line. Otherwise, I hope you got how it's done.